anamo matenga mu wasiya kuti chiremboko mati baba uyu muti wako pamwe mudhara wako kasaka anogona akasungirwa nakoti saka so tatichiti isusu I think kana musinomborisiva pone kabva kunonyagura then chiti ngatimbowirirana semhuri and then takasangana namukoma takasangana namukoma tichivati baba ngavauye because nyaya yekutanga inoparira munhu wese saka so nyaya yasisapozi kuitwa iri level ravari kuiita tisingati chokwadi tisingati hachisi chokwadi nyaya wati nyaya haifani kuita parevel yavari kuiita yavari kuiita because inoparira musha wese. I don't think kuti asirega mukoma kutonana mukoma kunana baba saka so maitiro avakaiita yanga ikambokumbirwa ichinzi ngatimboonesana pachedu because kune vanin'ina vababa vedu isusu vatisapoze kunge uri saruchera yes saruchera kune vanin'ina vana baba tingoti vana bamukuru vatisapoze kunge vachiendla kana kuti vana bamunini vari pageneration imwe chete nana baba saka so kuti misodzi irambe iwo ukaita mudumbu ipapapo unomira kutaurira umwe munhu unonga utsvaka mari yekutoenda kuchipatara ipapopo sorry mambongo handichiti ipapo ndokunotanga ndaturira mukoma wangu and then ndonoti vanoihendla sei and then toturirana wedzinza tonoti vanoihendla sei kwete kungoti zvawafunga mumusha and then andotira kutaura ndezvekuti uyu ari kurwara teerera iwo hausi kurwara negumbo raakadonha nebhasikoro teerera uyu akauya akamhangana nyaya yake kwamambo achitaura kuti kune munhu ari kuya imuita ndofunga mai wako ivi ari kuya achimuita mukadzi every day mukadzi wake waramba ari kubhirinda zvisingaperi ndofunga ane 2 weeks mana wakasakwanisi kusvika amai vakatomboteerera vakakushaya ndikuti uyu aifanira kunge atine 2 weeks zvekuti mai wako akutadza kuita zvaaimboita masuku pane paagumira pa2 weeks idzi ndiunyepe mukadzi wakaita kuti aibhirinda every day asi paanofamba anoti anobata mai wako right so ndiri kuti iwo ukati ngatimire timboite semhuri uyu ari kurwara uyu mhuri hakuna ari kurwara asi inini kwangu iblood rangu handina pandotadza kurwadziwa naro kwete vanhu vakamupoteredza pavement aya I think kubva kuna nanyagura wana jongwe same blood ndo maelder edu saka uri kuda kuti zviite sei aiwa isusu hatinombotadzoendla idambudziko rake but tinoona kuti uyu mukomana akasiyiwa ari mumanepi iyeyu naamai vake ndokwamudondo ari mumanepi uyu kana ndisikakanganisi akahendlwa naamai ivavo kuti ndizoziva kuti neni hatisiwa mai umwe chete ndinozo ndazoziva ndachi 2014 kuti ndizoziva kuti but doko aiwa handisi kuramba zvangu ndombozama kuti mumbokota iwewe uri kutaura kuti kana akachengetwa nemhai wako asiwa ari mumanepi aibva akura kusvikira eji yainayo wabva zvinezvi waakurwara ari kurwara arege kurapwa here urwere wacho watangira papi inini ndomuziva tinoudzana ipapo patiri panapa tinoudzana but pane zvino zvokuti hamugoni kuudzana uyu akazoziva namai wake 2017 sori shamwani kubva ari mudiki saka pakaziva namai wake ndopakutangira iwe mwanangu padare panapa nawe iripo ndeyekuti uni mukoma wako ndotorwadziwa kane vheni izvozvi nawe kuti uni mukoma wako iwe uri munin'ini saka iye uri kuziva zvepari kubva nauye marwarire ayari kuita mukoma makambotiti here wapana wangu kwete zvisiri zvekuno makambotiti here wapana wangu ikataimbozama uchinzi mukoma kana musina eni ropa ramakadeurava ngati hai nasikade video hamutitauri zvekuita panapa no panapa tine zvatine system yepano saka isu tinoita zvetinotichita panapa ini mauya kuzo kana mauya panapa mada mutemo yepano dai musada mutemo yepano maidzoka uko ayo mutemo yepanapa toidira ndodunhu redu chimbomira usandipindure
ndati wanzwisa zvandareva ndati nditsanangurire ndokutsanangurira ndichiti uyu mukoma zvinototibata ukana even nezvo saka ndakubvunza kuti iweweka kana usingagoni kuda zvepanapa mungadai mataura nyaya yenyu muri kuroad otherwise kana kumashopu anobvumira kutaura kana even kana dambudziko kana wauya pano wauya kuzotongwa utori pasi pedare utori pasi pangu kana mukasvika muyadhi mangu saka ukanga wakukwira pamusoro kana waakukwira pamusoro pangu inini ndichidzika pasi pako hazvirevi kuti uri kuda kutongwa unotosumuka wodzoka tokupa pepa woenda kwaDA woenda kumapurisa kwaMutare kuHarare kuhead office wondotaura kuti ndo zvandiri kutokwira bhazi kutotera mitemo yedu yedunhu redu wanzwa zvandakutaurira ndati ndinokupa pepa rinokupa kuti enda kuna DA enda kuna Nhengi enda kwaMutare enda kwaHarare uiti ndaripiwa namambo Saunyama wanokutaura uchadzoka pano ndokutaura ndikuda ng'ombe 10 izvozvo mambo wangu handingambokupikisai ndiri kuona une mbambara unoziva kune mvura yembambara ndeyekumhanya ichikubva kure saka iwe une mbambara wanza kubhabhauka kwako dzikisa pasi asi kana usingadi zvepanapa wosimuka wobuda woendawo kana uchida zviri kupiwa mudare munomu unofanira kugara uchitetekera zviri kutaurwa wochikombera kuti ndinozviita here kwete mopana ruregerero tisapedzere nguva kutaura nekuti nguva yedu iri kupera izvozvo patiri kuda kudzoka kurefu hatisi mimega vakutori wese wakazarawo wakatomirira inini kuti nditaure nawo futi saka ndikaswerera iwewe hazviiti inini chandiri kuona iwe shamwari ndechekuti wamhanya maningi pamberi pamambo wamhanya maningi semamhanyira yamuri kuita kuna mukoma wako muri ikweyo kuseruka saka ndizotadzwa nekurwa nemambaba ndiye baba wedu watototemba ndiye baba watototemba vatanzwa nekurohwa mambamati izvo zvitoshunguruzwa uri kumhanya good example ndasvika ne0:11 kumarari ndapinda ne0:11 nhasi ndava napa ndiri sapoze kunge tichibata futi kana 7-8 kugweru ndingazvibatidzanidzao sei inzwa saruchera It's not easy kuona mai vako vachichema each and every time because nyaya yakambotanga iri kwase Chief Saunyama iwewe waifana kunga usina kutogara ipapo munhu waifana kunga wakagarapo ihanzvadzi yamai wako nekuti uyo akasungisa mai wako kwete iwewe haufani kutombogara ipapo munhu anouya komirira hanzvadzi yake ihanzvadzi yamai wako kwete iwewe hanzvadzi yamai vangu ipapo good example baba vakanditi ngatisanganei musi weSunday kozi yanga ikambokumbirwa wanyatsa kuteerera ndati kugara kwawakaita apa aifana kunga ari apa ihanzvadzi yamai wako mai wako akagara apa achiti ndauya komirira hanzvadzi yangu sekuru zvino iwewe unenge watoita kuti ndiri pano rega mai ndiende uyo haana kusungisa iwe asungisa mainini wake mukadzi wababa wake mai wako iwe zvabva kuna baba kunzi ndakati kuti ngauye kwandiri tomboronga iwe hautauri izvo kuti munhu anofana kunga ari apa ndisekuru wako namai wako kwete iwewe zvokuti ipapo unofana kutobva nekuti hauna kusungiswa uyo hafana kutombotaura newe no hafana kumbotaura newepo kana kupindura kana one word habvisipo isai mukomana uyo right waenda here kuzinata right zinata tipei nyaya yamukomana wetiziro kuti yakamira sei abatsirikana iye saruchera alright pamusoro nhau iripo ndatoona kuti zvinogona kutora nguva nekuti uyo mukomana akagarapo ada kutotaurira mambo zvekuita saka nhau iripo ndeyekuti apa pari kuda mai wemukomana uyu chikonzero chikuda mai wemukomana vanhu vanoratidza kuti ibarika kureva mainini namai guru mai weuyu namai weuyu zvichira kuti mai weuyu aripo mai weuyu aripo asi zvinoreva kuti baba hapasi baba zvinoreva kuti akafa nekuda kwamai weuyu mai weuyu anga akagarapo
saka asina kuuya. Chikonzero nhau iri kuti watadze kuwirirana ipo papo kana kuti baba wavo akwanise kugadzirisa kana kuti mhepo ikwanise kugadzirisa. Baba uya akatsipikwa. Kutsipikwa kwete ngemunamatomba ngemushonga takuti chikwambo. Zvichireva kuti mai uyu ndiye amuridzi wemusha wese. Uyu mwana wa mukomana uyu anga ari apo. Mai wemukomana anga ari apo ndiye akutonga musha wacho wese. Ndiye akutonga. Uyu ataura kuti uyu ndi baba wake kawo. Hakuna chinhu chaanoita uyu baba wake asiripo. Saka kuda kuti baba uyu ndiye ane decision yekuronga zvinhu mukati memusha asi hazvisikwanisa kuitikaba. Chikonzero mai awa haachadiba uyu. Saka nhau iri kunesa apa kuti nhau awa ipere. Uyu ari kurwara nechinhu chinonzi ujikiswa nekuti mukomana anga akagara pa ane mukadzero. Ane mwana here? Haana mwana. Mudiki kwaurika. Uyu une mwana here? Hauna mwana. Mukadzi wako ane mwana here? Hauna mwana. Chikonzero ndechekuti wakarerwa kubva paminepo waibikiwa porridge ndo pawakaiswa uiswa uri unetsa pauri nhasi. Hachisi chinhu chinoda kurapwa ndidhokota apa, chinhu chiri kuda munhu akaisa iwewe kubvisa uiswa uri mukati meropa. Saka mambo inini kuzivisai kwangu pamusoro pedare rika ndezvekuti chinhu chiri kutambudza mhuri kana kuti musha imhiko iri mukati memusha makarerwa uyu munoadhimo mababa munogara futi mai awa neawa vakomana. Saka urombo hwakaiswa mukati memusha uka hausi urombo hwekuti vanofambira koti tirikufambira konzwa apa hazviperi, asi urombo uri kuda kuti ava vakumbire chiremba anopinda kopikinura mhiko dzakatsipika guva nemumusha macho kuti uyu arapikiwe. Kana mhiko isina kupikinurwa pa haarapikiba, mari ichapera kusvika afa nekuti akatohiswa mbanda dzakapinda mukati meropa rake ende zviri pachena nokuti akaipfekedzwa munepo. Akazoendeswa kuna mhai wake asisiri chinhu ba, amukadzi asisiri murume ba paari apa, haasi murume bo mukadzi. Saka mhepo iyoyo kuti ipere kubvumira kuti ava vasingadiwa shira chiremba apinde nemapurisa mukati memusha kopikinura guva rakatsipikwa iri. Kanga izwana stori warimo futi pamhiko dziri mumusha umomo. Saka ngazvibviswe kana mhiko dzapedza kubviswa obva paiswa mhiko yekuti musha unoyu tiri kubvumira naye kuti unoda izvi kana kuti haudi paizvi. Obva paiswa mhiko ndokuti uyu aite munhu. Nekuti mhepo iyo ishauraya mukadzi weuyu wobva hanzi uyu ndiye akauraya mukadzi uyu asiri yakauraya mukadzi. Yobva yaramba iri mhepo yakaipa. Zviri kuratidza kuti uyu haasisi kugara mumusha, augara musango akatotiza musha iye ari yebaba pamusha sezvataura uyu kuti ndi baba wedu. Uri kugara pamusha here? Kugara kupi? Panodiwa makwati akaite sei kuti chiremba aendepo kobvisa zvinhu? Panotora kana ma500. Right. Ende 500 haisuri kuti inobviswa neuyu. Inofana kubviswa nemhuri yacho yese nekuti zvinhu izvi ka uyu akafa nhasi uyu hazvida kuti dare rapera ba richaenda kune mudiki wacho. Sorry mambo wangu ndachikumbira zvakadaro sekudaro mukati memusha uyu. Ibodzise zvakadaro mukati memusha uyu. Musha uyu wakamira seizvozvo. Izvozvizvi vanhu vakapinda mukati memusha umu vachishanda pakati pemusha apa haisi n'anga 1, haasi murapi 1. Ing'anga dzakawanda dziri kusanganisa wabereki wemukadzi kana kuti sekuru wemukadzi panhau dziri kunetsa mukati memusha. Musha uyu hausisiri wekwaava bava kwasaruchena bava, musha wekumba kwemukadzi. Ndio masimba ari kutonga mumusha imomo. Saka mhiko dzakapikiwa uyu nedzakapikwa pamusha akatokura ari kukudzana nemhiko idzodzo. Saka haachapfi akaita mwana bakana mhiko yese inobviswa. Tisingamiri kuti vanasaruchira muunganidzane mari, wamwe vanoramba wamwe vanobvuma. Unokwanisa here kutsvaga mari itaura kuti chiremba auyemo? Uyu ari kutofanira kubviswa mhiko yembanda yaakaiswa iri mukati medumbu rake. Ndiyo inonetesa tsvimbo yake kuti arege kuita murume. Saka kana uyu ari kuya kuzorara naye akasomupa kompiyuta kudhara yaanomubata nayo pese paanoda kuti kana ndoda kurara naye ndongorara naye. Saka mukadzi wake akashiuya ashirara apa uyaita ungapiwa chikwambo chechikadzi. Yashanje yakukana kuti uyu mukadzi akudenyi mukadzi wakasopiwa kudhara. Uyu akatadza kuteerera mainini pane zvaari kuronga. Saka ndo paari kufira nyaya iyo.
uyezve atori nemhaka yekuti ndakakuisa mutambo iwewe kubva uri mudiki kusvika nhasi unoyu ari kutoti uchabhadhara. Saka hasusi uda kuti ubhadhare nemari kana kuti nebudziva, akuti bhadhara neropa rako iwewe rikudze wamwana. Ndo baba hwauri nhasi zvekutoti izvozvizvi nhasi unoyu kana mwakatofonera sitore anokutaurirai kuti kune nhau dziriko. Saka hamusati mapedza pa nhau kana kupedza bhora. Saka ndibaba bati akatakura kurema kwasingakwanisi kupikinuraba. Kwa story wakaenda maya vakaenda kwa story ndoro pariri kubuda kumukadzi. Saka wari wega wega wapindira ndibawa pasina mambo dziziba. Ropa rakuti rikabuda roti after 2 weeks romboti drop ramira. Aiwa kutobhaiza kuti mudzikame papfungwa. Kana madzikama manje makufaritsa parati huu. Vana vava vamboye avarambi mai vavo ende vanotorambira mai vavo kuti muroi nekuti vane ropa ravo ravakaisa muupfu vakabika sadza vakapa vana vavo. Manje mukati menzvimbo iyoyo inogara mira zvakanaka nekuti makashenza vanhu vemudunhu imomomo vanogona kutaurirai zvimwe zvinhu zvinotoshamisa zviri kutonetsa mudunhu iroro, zviri kutoda kuti mudunhu iroro kana mambo aikwanisa kupinza ziso rakeka roita fanika riri kupinda mukati menzvimbo, ndo pamuchazoona kuti saka hondo yanga iri mwaina kumira zvakanaka. Vachanyara vanakomana vacho vakuona mai vasifamba vachina kupfeka. Ameno mati mukadzi achikubirira ari kuti kubva patakabva apa akaenda madhezi ake asi hatisati takuona kuti ndoda anza ndati kubva kwamakaita last time continuous achabreed Wapamwe mushonga wandakavapa kuti vai continuous achabreed mimi munhu airana nemachi kusvikira kuswera zuro asvika kudaro akandibata ruoko akapinda patakaenda pane vanhu mukadzi anga ari kuita nenge anga ari kubika sadza, asi kubika sadza uku mamune chigapu changa chine tsunga. Saruchera ndati mukadzi yaiva kurara nemi achiri kuyairara nemi here zvaaita for the past 2 weeks apa akasiri kuuya apa for the past 2 weeks akasiri asi kuuya chii chakaita kuti asauya for the past 2 weeks handine zvandaimwa nekuzora. Saka kuda kuti paaruzama kutsanangura kuti anga ada kuuya paka aroda kutesta paanga arikutadza kufamba pane join anga aroda kuzama kujoina kuuya futi. Taurai Saruchera kuti n'anga dzenyu dzamakandipa dzakandibatsira mukadzi asiri kubvira bainini akutadza kusvika mambazi yokuti ndakubatsirai. Ndinotenda Changamire nen'anga dzamakandipawo dzandibatsira. Ndinotenda makurukota ese wauya kundikuta nemadzishe ese auya kundikutawo nedambudziko randapindana naro. Ndakapiwawo n'anga dzepano, n'anga dzaikandipawo mushonga zvekuti zvinezvi ndakuona kuti ndane shando kumbicha, asi ndichiripo pakuona kuti anodzoka here, nekuti pane kwandaimboenda anoti akaona kuti ukati ende anombodini, anombodzokera. Akaona kuti wati nyarare akauya anotanga nekukunongedza so obva atanga kuuya. Ndinozotoisa mayo mitambo kusungira mapepa muchiuno, ndoenda kudare kumba kwawo apa konomisa bongozozo ringe rako kuti ko indawa mwana wedu uruda kuti zvisvike zviite sei, uda kuti afire mumusha here, nekuti pane pamwe pandinogumirwa nekushaya makwati. Saka pandinogumirwa nekushaya makwati ndinoenda kakumira kusiri kuchifamba. Saka pandinoyoda ndinotoenda kudare kunzi wamirirei kufamba, wasikuona zviriita mwana wedu ndezvedzinza rake. Apa ndinoati handini maona achindibhlema achinditi kwanzi ndaiwadaidza izvozvi kana kuti ishe ndokupai mukoma wangu inini motaura naye kuti godhi wanondurutana naye akakudaidza kangani. Panapa pana ana Saruchera wangani, pana hanzvadzi yangu chete ndoiripo chete
but takakura sei izvozvi kuna ana Saruchera varuko wanenge wachienda kunovhika andi muri kuona mavhikire zvaari kuita uyu munin'ina anenge atumwa kunzi enda unonzwa kuti wari kuti chii isisi tobva tati chii andidi muri kuona mati munogona kuwana rini makwatiro ekuti titume vanonosvika pamusha penyu vaita zvoona kuti zviripo zvii zvibviswa inini matichi imotsvagebedzi makwati apo makangotsvaka makwati naso vababviswa asi inobvisa ndinopa vamwe totsvaka munhu anotikweretesa taura kuti rini mungowiranai kuti rini nhasi ndiriwe tinototumirwa mari muri kunoko waindi nhasiba munoronga mapa wa 2 days 3 days kuita kuti hamusviki muiti nhasiba maybe mangwana kana kusvika mangwana icho kana mangwana vanosumuka kumanoyo muri kunzwa zvaari kutaura mambo muri kunzwa zvaari kutaura siyana nayo saka itai saizvozvo tsvakai kana matsvaga mari mangwana mutora nevanhu vacho motoi uyo Chiremba mumpa mari yake ataurwa mapurisa mwapa yawo saka sumuka Saruchera kana mawana taura ine mapurisa nezinata muwirana kuti mangwana nguwai asi mamboda tinombobvunzawo iwo hauna kusungwa saka tinombokupika nanguva yekutaura hauna kusungwa hauna kana samoni hauna munhu waripotera saka hauna nyaya iri pano tikangoti munhu wese angosvika une yako unotowairipota ndadoziva kuti kana muna chirora mupikiri apapo mambo Gilbert Bebe